Zviri Mudzimba. But it's very hard for me to say goodbye. I know I contributed to all the problems we had. We destroyed everything we built and our marriage ourselves. I thought I could swallow it all, forget everything, and we would start over, but I can't. It's hard to walk away, but I hope you remember the good times we had together. Please don't try to come after me. We will settle the issue one. Nira. Kwakanaka here naiba munini? Mbro pinda tete. Hauna kodzero yekupinda mugedhi bamunini. Taura kanyaya yako ndinzwe. Maitanya mboswa kuno. Maitanya vauya vatora Lili nevana vaenda kujoni. Musaurayi kagedhi rangu naiba munini. Mashia vana venyu. Wachienda nevana vangu. Hapana zvandaikwanisa kuita bamunini. Imi ndimunozivana zvamakatadzirana. Saka Maitanya vatoenda havachadzoki. Ende usavatsvage.
Nokuda wana wangu tete. Zvevana bamunini. Muchatsvagana muchaonana mega pamakanyengana ndandisipo. Ndakutoenda hangu ini ndiri kubika poto yangu ikati. I'm sorry. I know. What do you say? Wangwiro barako is your blood, that I know. That's one and do this. So let's just take care of him, okay? You have a good idea. And I agree, but I can wait. Ichokwadi chandanzwa zamaitanya. I mean, people make mistakes. Everybody has a past. And you know, you don't have history. For Christ's sake, so I'm regular. One day I separation. Let me send mistakes. I will my judge. Go. You should go and look for a family. Fix things. I have a lot to fix on my side. And I'm trying to do that. It's far from over. At the end of the day, I'm sure everything will be clear. I hope so too. Just for my Tanya and Lily. They've done what's right by them. I can't expect more than that. I mean, force so but I have to with my funnies. I'm going to go to zone and did it. Force I want to as a force. I really don't know what to do. I don't know what to say. But I'm sure everything will fix itself. But it's not everything that fixes itself. Sometimes you have to step in and you have to fix things. For your sake, you can do a track. And then died. And one more thing. Don't ever keep secrets from me. Put them down. Yeah, can we eat a bond? Look, Baramzil. Banguru. Nine. Namu no shopa umsoro kwe. No more. Tenga tumwana. Tumwana All right. Mwani makwenda na bamini. All right. Yeah. Tukana bamini. Mutaura wana washokanaka bamini. Pane kuzoita zvakaipa. Azvisoi. Aiwa, handiti asho. Handiti. Nene kana ndatenga ndozoenda kutora. All right. Ndizondisiya. Aiwa, unoya. Unoona bamini. Then ndiri komaini. All right. Bye. All right. Angoenda basi yatsamba hapana kana chimwe chandakazonzwa kwaari ndikatraya ndakaedza kumutsvaga nanhasi hapana kana missed call kana message kana call back zvayo kana pawhatsapp hapana ndatoshayiwa kuti ndodiniko saka ndati ndipire kwamuridzano nambwe inga zvakatoma saka mwana akasiyirana akatakura mwana kuna lila abuda achizvira ndiri kusvika kwatete ndiri kudzoka mai manje nya asi zvazviite tete vanesa ndaisambotasira kuti zvinhu zvakadaro tototasira kudzidza kwavari zvino kana vachidai zvototyisa ina handisi kuzva ndatoti nyaya yacho ndikasaisusa kwamuri kaingatozoita hombe kana mwana wanhu atozoshayikwa zvachose
zvozonzi ndiwaigara naye sandati pamwe ungandibatsira kuti mungazivewo here kuti maitanya ari kuti amena hanzvadzi yenyu kaiye zvairi kuiti ndoshaya kuti ndototaura kuti chii baba because at the same time ndakatogumbukawo naye iyeyo wakanzwa nyaya yake yaakaita nalili ndomubatsira ndichiti chii ameno kandai baba keila iyi kanyaya iri pahanzvadzi yenyu ameno kuti zvinogadziriswa sei vakangoendi ameno nyaya yacho kana ichinzi yagadziriswa inogadzirisika sei pakadai vanesa ipapa handisi kumuchenesa but tiri panyaya iyoyo murume ane mhosva iyeyo murume uyo ane nyaya hobhu airova mukadzi aita sei saka munhu kana akuya nenyaya yake kwatiri haazonyatsotaura kuti chii chakanyatsoitika kuti munhu azonzi aenda sana ndaangotaura mune zvakanaka kune hanzvadzi ndikati maitanya ndoda kuziva kuti baba mwana ndiani nekuti hanzvadzi hanzi akunetsa ende inini kuti ndirambe ndiri murimaka ine ndiri nemurume wake iye abva unoti kuenda ndo solution kwakutiza I was ready unozoti che andirambe kana munhu asisandide but at least she has to gather courage yokuti ainditarisa ondiudza kuti zvona handichadi nezvako toona kuti totangira papi kwete ungoenda just like that wagara uchiziva kuti iwo pache zvako utori shumba inotoruma saka anenge achitotya kuona mukadzi wako akutya kuuya uzokuaprocha kuti ataure nyaya yake iye pache zvake kuti uzokuti wakutotyisa saka don't blame my sister at the same time hongu mhosva anayo but utone mhosva iwo nyarara iyoyo nyarara idzi nyaya dzevarume kana tichitaura unombonyarara wazvinzwa I'm not blaming her. Ndoda mwana wangu chete. Ndangozoti is she fine? Is she safe? I miss my daughter. I just want to see my daughter. That's all. Kana mwine kwamuruzoti ari kandokumbisa utsano kuti munduze. Saka urunza kuti apa nyaya wandishedzera nyaya ndiye mwana kana kuti nyaya ndeyekuti kuda kugadzirisa zvinhu pakati pako maitanya nalili futi. Nyaya lili handisizoitiza kana. Hamusi kuitiza tsano but iyo phase iyoyo ka takawirana namaitanya ndiye atoita decision. I was ready to go. I was ready to face anything because my actions are one negative. But here I got no, I can do good in. Fine. We were happy with that. Zanga zato pura stage yacho. But now I'm doing aenda ni mwana wangu. Sana. Aenda ni mwana wangu. Ndochita sei handisikuzwa ndauya kuzosvitsa nyaya kuti kwamuri kuti kana makuzotaurana mama nana baba munozoudza kuti ndakataura akawana chanomuwana kwaari kokokoka inini munenge makuzosedza rangu kuti zvona handisi kuziva kana lili haasi kuziva kwavari tete chaivo haasi kuziva kwavari saka ndoita seiwo kana nemitsango ndikumbiro rubatsiro ndapota pfungwa dzangu idzi dzakutenderera chaizvo chaizvo pfungwa mangu hamusisina rugare I miss my daughter ngangodzoka totaurirana toona kuti nyaya dzacho dzoenda sei ndozvandinongoda chete hai nyaya hombe pache zvayo toti nini kuona ndichitosvika ndichitotaura namama nadhedi vagarisa pasi ndichivataurira nyaya iyi vanoti kudii naye wakazvitarisawo pache zvavo waimbofunga pawaita tsoro dzako here unosvika una mama kamosvika wataura nawe kuti mwana wavo ari kushayikwa ndoandida kungoti mungona wacho kuti mwana wavo ari kushayikwa kuti musazofunga kuti zvoni ndini ndiri kumba ukoko ndinaye amai vangu nebp here saka ndoita seita izvozvi pane nyaya yalili yauri kutiza ubva pati nyaya yamaitanya yoti maitanya vari kushayika urova pane bp vafe nebp yalili fine but ndokumbira kuti autimboidropa timbotaura munhu haako tsana munhu haako angoenda haako munhu fungai vari ambuya varongomuka vachingonzi havasisiko how do you feel muri murume senimi ambuya nakeila vese vaenda how do you feel how would you feel tsana ndiudze how do you think kuti she felt paakafind out kuti iwewe wakamitisa young sister yake women might accept certain things at a certain time because havakwanisi kuita anything but look haugayo kuti yakarwadziwawo handisi kuramba but unondiudza kana usisandide vabatanya apa inini handichade ndakuenda kumba akaita decision yega ndinombomuudzira kuti ndakatobva pamba unotaura kuti I just need space. I will give you your space. You know my Tanya is not good with communication. That's one thing. You know she's not good with communication. For SMS amagara mfano wakustada munhu wako wakuziva munhu wako sana munhu anotaura we iwo so izvo zvikwandiri zvida kupa blame yese pane sister yangu handisi kuramba kuti haina mhosva wangu ine mhosva but ubvuma kuti wakatadza iwe papa usibvuma kuti wakatadza ndakatadza usangoti ndakatadza kabhozi dongonzi wakatadza izvo ndakanganisa izvo zviri kufanira kuripa amai baba ke
I think right now kuramba tichitaura the same thing back and forth instead of tichitaura so what's the way forward. I know you say kuti this is a man's business, but apana zvatiri kuita. There are a lot of things that needs to be done. Maitanya fana kuzikana unzi vari kupi nemwana toziva kuti zvofamba sei. You're supposed to be the bigger person here because even management vanenge vachitotasirawo kuti decision somehow inobva kwauri. Ivo vava vanhu vakuru vanenge vachitasoti mimi mohandler. You are the ndiwe mwana mukomana mumhuri. Vanototasirawo kuti madecisions agadzirwe newe. But do you understand kuti murume uyu atiisa papi in our family? Mafights, everything. It's because of this man. Nguva dzaenda kwashi indafanira kuti ndinopika mwana wechikoro. Baby, mosara motaurira nawo pachirume. This is an issue that can be resolved. Muchitaura zvakanaka. Motaura mesi. Kwashi ina ndichagara. Ramba, maita basa. Watotangira kutapisa mbuya futi kayo. Ndochandiri kutaura ndiwo nyaya dzako idzodzi. Ndasaka maitanya vari kuenda. Izvo zvirikufanira chigadzirisa nyaya yari zvezvinotasa mbuya. Uri kuita seiko? Mwendo wafu ndikandokudzoserai. Ndati mwendo wafu ndikudzoserai. I think it's a good decision yakaita maitanya kukusiya nemwana. I know. Hauna hunhu iwe. Right. Hauna hunhu. Mwana wangu achidzoka. Hauna hunhu. I can see that you are doing well for yourself, my brother. Simba. How's you? Good. Good seeing you. It's good to see you too. Simba, ndauya kuti tizoonesana one or two things. Like zvandaudza mainini ndikati kuna mainini nini mhuri iri kukura asi isusu hatisi. Zvinhu zvatofanira kuti tichinje izvozvo. Mainini waruziva? Kwete, asi ndiyo nzira yacho. Yeah, at the end of the day, rine manyanga ariputira. Simba, tanya mwana wako here. Ati?